29. The Lord does to no one. We are not accountable for them, but we and our children are accountable forever for all that He has revealed to us. Shokwerere kuti zvakavanzika ngezvaJehovha zviri pachena wakapa kuvanakomana vevanhu kuti vazive. Mu life mune maQuestions arimo asina ma-answers from anyone, but people they try to answer maQuestions are very beyond to answer. 2014 I lost my son. I'm a pastor. Hakuna chino kuchallenge kuti vana vevamuriwa namatira kuchechi kuti vararame after you bury your own. I had a question yekuti tichaparidza kunaka kwaMwari sei indabva kunofushira mwana wangu. It was so challenging. But ndakadiscover kuti vanhu vanotora zvinhu traditionally kuti kana wafirwa vane mashoko ari common ekuti vanoti waida kuti zviitirwani. Dai zvakabvunzwa inini ndaigona kuti ndaida kuti zviitirwe vamwe because nandili. It's unfortunate. Inyaya kuti vanhu haugona kuzoita answer back. But that's a way yekuti people they try kukudza mamwe mashoko is an answer, but it's not an answer. Kuti waida kuti zviitirwe hana usitombotaura chinhu urikutowedzera kurwadzisa munhu. But it's a tradition yakajairika. Vamwe vanoti inguva. Inokandudza zvenguva mwana wangu akafane 5 years. Inguva inokwana panguva isiriyo. That's not the right time. Ndaida kuona jaya rangu richikura. Wese anga atonyoroswa kucreche ready kuenda. And he just died. Ndo pandakadiscover kuti Jesu ari pamuchinjikwa anodanidzira nezwi guru oti Eloi Eloi lama sabakatani. Jesu mwana waMwari wakauya kuzoita kuda kwaBaba, hapana paakatsaudzira, but he had a question isina answer from the Bible. It's just a question. Mazwaya anoreva kuti Mwari wangu mandisire. Zvinoita here kuti Mwari vasiye munhu ari muwili yawo. Nokuti basa raari kuita pamuchinjikwa ndo raakadanirwa, ndo raakaburukira panyika. But pain yaari kusangana nayo, marwadzo, anoita kuti ave nemubvunzo usina mhinduro yakabuda. Unongova mubvunzo chete uri muBible, which means vanhu vane maQuestions asina ma-answers, and only the Holy Spirit ndiye anogona kucomforta nekubata panoita kuti munhu adzikame. Ini ndakashaya akandikansela inini, vanokansela variko, but vaitaura zviri common, zviri general, zvokuti pain nandinayo hakuna kaiminister. Kusvika Mweya Mutsvene vaita basa ravo, rimwe zita raMweya Mutsvene anonzi comforter, kureva kuti ndiye munyaradzi wevanhu. People they try to take the place of the Holy Spirit with intelligence and understanding, but ashigone kuminister the kind of pain munhu anoexperience. Panhamo yemwana wangu handina kuiona senhamo musuwo kuti vanhu vakaungana varipo inhamo, but vanhu pavakaenda ndikasara ndega kwedu kudomboshwa kumusha munhu anoigwa muyadhi. Waiti ukamuka mangwanani ukangotendera kuseri kwemba uri kufesa reality, the boy is down there. Vanhu vakaenda vaitaura zvavaitaura hazvina zvazvakaita kwandiri. Ilanguage common inotaurwa panhamo, but Mweya Mutsvene anova iye munyaradzi wakaita basa rake mandiri. It took time, zvakatora nguva. Vanhu vachitarisa kuti mufundisi achadzoka kuzoparidza. Ndanga ndine question 1. Why? Because ukafamba musociety uri kuona vana vezviseve vachikura, iwe wakumufundisi wakafushira. Unenge une question kuti but Mwari why? And why iyeyo haana ipindura. So nzvimbo yaMweya Mutsvene inzvimbo inongoda kusirwa iye kuti aite basa rake. So munamato wenyu hama dzangu, munamato wangu, I experienced this when I lost my son. Kuti kutaura kwevanhu kunobva mumindset dzavo nekuti vanokufarira, but anoziva marwadzo nepanonyatsobata moyo wako is the Holy Spirit. Munamato wekuti Mweya Mutsvene just take over. Isu hatigoni, tinorwadziwa, tine pain yekuti handina reason why mukomana akaenda, because we prayed. My son just died. Kungofa. Zvongoti hatina time yekuenda kuchipatara. Takangoona mwana ari kuita sengu hamina akangorara pabed. Sister yake ikati yamune zvokuita divine pabed. Arotanga ari kunzwa mudumbu arozvonyongoka. Time yatakamubata, mother tichorivhesa mota payati ndokubva atofa. Tikamudzorera pamubhedha tikanamata for 1 hour. Takanamata for 1 hour. I believe in prayer, but nothing happened. Mother vakabata mwana maoko. Yanga iri first time kufirwa, taitoramba ndokufa kwacho. Tikaenda kudombosha vatiri 2 vakabata chitunha kumashure. Tiri 2 murume nemukadzi.
tichiramba kuti atofa. But asvika kumba vabereki vatiudza kuti ndo zvatoitika, mwana atofa, chii chaitika. Hama dzangu, nhamo kana iri kune imwe nzvimbo unoenda kunoparidza kana uri mufundisi, but nhamo ikauya kwauri uri pastor, unonzwisisa kuti upenyu hune dzimwe nyaya dzisina rank or title or your level of education. Rufu chini chinokuhambura kusvika palevel yekuti unoona life with another angle. Mwananzi wangu, nyaya yangu iri kuti kudii masikati I'm done now. Pandaverenga pati zvakavanzika ndezvaJehovha, zviri pachena ndo zvaakapa vanakomana vevanhu kuti vazive. Kune zvimwe zvekuti tikangwara tikadii, kana zviri muremu yaMwari ane zvikonzero zvatisina, because ini handione chikonzero semukomana wangu akatorwa, handichione. Kudenga kuti kwashota ngirozeri, he's a creator, he can create. Handina excuse yandingataure zvinobva mind yavanhu kuti maybe handina reason, but ichocho manje semunhu ndochinoita kuti ndirambe ndiri munhu, nokuti kune remu yaMwari isingasvike munhu. Zvakavanzika ndezvaJehovha, zviri pachena wakapa vanakomana vevanhu kuti vazive. So nzvimbo isingatorwe bedzi yandavazongoyambira vanhu inzvimbo yaMweya Mutsvene. Ndiye anoziva paini nemunhu, ndiye anoziva paanofanirwa kubata kuti munhu agone kuva munyoro pasituation yaasangana nayo. Death is real, death is painful, inorwadza, but chinoita kuti tigone kudzikama iye kana aziva pekubata muupenyu hwako. It's my prayer, azvijambike, azvinjengeke, uchafa ndichafa, tichafirwa uchafirwa. Nyaya ndeyekuti pazvinoitika kwauri, how ready are you to embrace the situation? Nekuda kwokuti vamwe vedu tinopedzisira tarwara. I got sick when my son passed away. For almost a year ndaenda in and out hospital. Zvatrigwa nei how to handle such kind of pain, zvaindiremera. Mibvunzo iyoyo ndo yakatrigger kuti ndive neBP. Mibvunzo yangu yekuti sei Mwari vatora mwana wemufundisi vana vezvifeve vachitokura. Unoita ngoda kutsvaga justice kuna Mwari kuti Ishe pindurai apa. Munhu ichifeva anoswera kubhawa mwana wake uyo anotokura aitotamba nemwana wangu achiripo, wangu ndakafushira, yet I'm saving you wholeheartedly. Handina answer. But where am I standing today and preaching? Mweya Mutsvene wakaita basa rake. So regai nditende nguva yandapiwa, ndikutendei vabereki nemiwo hama dzangu. May the Holy Spirit take charge. Iye bedzi ndiye unogona kunyatsoadresa. Mwari vakuitire nyasha, maokoro upafanzei. Amen. Thank you for this namatai. Tinamati Baba vedu muzita raJesu, tinouya pamberi pechigaro chenyu chenyasha masikati ano nekuda kwenguva yamatipa Mwari. Patanga tiri kutaura usavanhu, shungu dzemwoyo yedu nekuda kwevana vakapfuura, asi tinoda kutenda kuti izwi renyu raburuka pakati pedu Mwari, rikataura kuupenyu hwedu Mwari, kuti zvakavanzika ndezvenyu imi Mwari, zvatinoziva ndo zvamakatitendera kuti tizive. Kupfuura kwevana hatina chikonzero, Mwari wamasimba ose, kana minziro yatingapa. Saka takungozvisiya kune Mweya Mutsvene, Mweya waMwari, nekuti munoziva, timi munogona kunyaradza. Tiri kunamata Baba wedu masikati ano, tichitenda soko renyu rauya pakati pedu, tichikukumbirai kuti Mweya Mutsvene, Mweya waMwari, kurukaiwo nesimba mukati memwoyo nehana dzevana venyu panzvimbo ino. Munararidze nekusimbisa nekupa tariro kwazvo, Mwari wamasimba ose. Mazvita Mwari nezuva ranhasi, mazvita nemazvi ekusimbiswa. Muenderere mberi Mwari muchinyaradza. Holy Spirit the Comforter, may you continue to comfort us, nekuti ndiro basa renyu ramakasiyirwa uye sekuvimbiswa kwazvakaitwa mukati mesoko renyu. Takutendai Mwari nenguva ino, tapambiri kusita renyu nekuda kwesoko rasvika pakati pedu. Muridiridzire mukati memwoyo yedu, rigoshanda mukati memwoyo, kuramba tinyaradza nekuti patariro. Muzita raBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Amen. Chingo uchira maoko.